zvingani zvamuchafungidzira kuisa muhomwe dzenyu ndokuprofitai kuti chiri muhomwe. Iwe unoona here zviri muhomwe? Handione. Tisingatori side, Prophet Emmanuel Makandiwa voya nemashoko ekupindura Prophet Miracle Paul pamusoro pekuti tinofanira kuti tivunzwe tese, iwewo zviisawo iwewo wacho. Saka ndauya ndotanga ndaplay mashoko aProphet Miracle Paul anditi pavakataura muono wavo wakataura, ndobva ndachizokuplayera ichi Prophet Emmanuel Makandiwa. Saka regai ntange na Prophet Miracle Paul munzwe mubvunzo wavo, tobva takupai mhinduro yacho. Right, ita challenge yako uchizvi involve iwe wacho. Ita neniwe wacho. Ichada kuti pauye munhu apa. Ndotanga ndataura zviri muhomwe make munhu iye. Kwete kuti ndoya ne background ndoti imimi taura iko iwe wazvisiya sei. Newe wacho toda kutesta. Newe wacho want to test you. Tisingapedzi nguva regai ndibvunze, vaMakandiwa munozvigona here? Kana ndakabva kwese mumwe anenge achiti mumwe achati kwewe unozvigona here. And somebody will say, can you do it? Gara pasi ndikupindure. Please take your seats so that I can answer you. Gara pasi ndikupindure. Gara pasi. Take your seats. Gara pasi. Take your seats. Right. Tukunza vanhu pachokwadi nditi. We're calling people. How many times, if you can remember, how many times have I told you that I don't and I can't see everything? How many times? Iwe unozvigona here? Handizvigoni. Can you do it? I can't do it. Iwe unoona here zviri muhomwe? Handione. Can you see what's in the pocket? I don't see what's in pockets. But ndine million yacho yandoda kuti ndipe iwewe. But I'm the one who has the million. Ndine zvandisingagone, ndine zvandinogona. I don't have that ability, but Iwe auone, hauna mari yacho futi. you don't see and you don't have that ability. But kana uri kuda mari yacho, tonotsvaga, ndonoishandira kusvika ndabhadhara kubenki. I can go and work for that money until I pay back that bank loan. I've been telling you over and over again kuti hakuna muprofita anoona zvese. I've told you that no prophet can see everything. Imi muchiita naro. Makadini mose. Ndibaba Bigi Wani Chiremba panyika vari kutaura Archbishop wekupenya kweMnazareth Apostolic Church. Tosangana musi weSunday church kwenyu kana muchida. Sezvo makataura mukati achati inini ndoprofita chiri muhomwe menyu inini baba Makandiwa. Akudze mubhukire tiketi ndiri muSouth Africa. Ndiri kuda kuuya moisa chero zvinhu zvingani zvamuchafungidzira kuisa muhomwe dzenyu ndokuprofitai kuti chiri muhomwe. Tapedza kudaro handisi kuda mastories, mari yangu ndoida apo ende munge muchimeka sure kuti makaisa mubhegi. Handisi kuda zvekuzonzi matransaction kana kuti mari chazotransfer mumakadi muaccount, no. Ndiri kuda mari yangu in cash kana ndapedza basa. Ndikuratidzei kuti pasi pezuva pane vanhu vakatumwa naMwari. Nawo yamataura iyo mafanana nevanhu vashora mamwe maprofiti. Vanhu varipo vakatumwa baba, asi kana muchiita basa renyu, itai basa renyu chete. Musatsvagane nezvevanhu kana kuti musade kudzikisira vanhu. Handiti takatumwa nenzira dzakasiyana siyana. Saka ndipei chete mukana wekusvika muchechi menyu musi